Hello people, salubonani salubonani magadi magadi mure Zimbabwe ibizo lami igaba lami ngu DJ Spark Zimbabwe ndipa chifitifiti chiri health chifitifiti na masaidi fikja toki grenya zakasiana siana zenge zitika matumana ose enyika saka wachungo suna subscribe, please don't forget to subscribe Zim Reality ITV so that anytime but no upload something brand new uno wana notification. Ya hindi ni hapa boys, e good news chungote makurukoto makurukoto kuna Blackie a receive mota yake sekutana kwa nachimbo hita chungote Naizaboom iri kutengera mwana wese mota every month patengera mwana mota so now patengerwa Blackie mota yake nyama yakuratidza pano asi before sata kuratidza mota guys vachinge pane business rake ada kumaketerwa pazim reality ITV ngasasvika kuti bata ngati bata pano madzipa screens ndizo namba dzatinobatika idzodzo mungoti bata tota business tese right guys ndipo mukona mota iri pa screen iyo unayazona kuti mahwambe zvikufamba abuda mutsokoyota akufambawo neToyota zvinhu zvinonakidza guys chingoti makorokoro kuna Black guys support yenyu ikuita kuti vanhu vafambawo nemota because mashanda na team again inoshanda zvekudaro so ino deserve something chekufambisawo yakagara aiwa makorokoto makorokoto mufaro wedu semuri Zimbabwe izvi zvinovengwa nemuroi chete izvi kana usingaroi usinga mukovhia zvinongocelebrate pamwe chete nana DJ Sparks tifarira mota nyowani ya Black ndofunga maiona mota inge pascreeni ndiyo mota yacho isatara zvisipo totara zvinhu zvinenge zvine umbo hwazvo saka guys ndonyanga ndinayo ndikuratidze ndikuonese ndikuudzei kuti Black ari kupemberera apinza kanyo right kari kufamba nako thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV zitere kuberekwa kuti DJ Spark Zimbabwe ndichipana pa chivhitivhiti chamunofarira chivhitivhiti chisina maside effect chatinoita nguva vhiridzo netsvakiridzo patongovhangovha malatest. Don't forget to pray, don't forget, always remember, fear not, say not, whether like it or not, the truth is the truth.